Totandana baba. Kudenga kwaita masoko pakati pamai angu ava. Sprite state Jumanda Jumanda ari werudzi rwekwedu. Heresha state pamusoro mei. Mwari wenyasha Mwari wenyasha. Tinokudanai Jehovha nekuti munogona munoera Mambo Jesu. Kudenga kune tsitsi, kudenga kune rudo. Paine kuraira hondo dzevakaipa. Rima ringangosairwa pakati pevapenyu. Eriya kudenga kwakanaka. Jehovha Mwari mutsvene. Kudenga kwati tarisai baba. Charamba chandinetsa, charamba chandinetsa. Yaita mweya wakateketerwa pakati pemurandakadzi. Yanenge murume tisu handiti? Amen. Waita mweya wakateketerwa pakati pemurandakadzi. Mweya wamunhu usiku. Jumanda Sprite. Kudenga kwaita masoko baba. Pakati pamai ava. Chikazi tarisai. Yaita mhepo yemunhu akasanorama pakati pawo. Asi mweya uyu makabata nekuuteketerera pakati pawo. Mai ava waita mweya wemunhu akafa unotonga pakati peropa rako ati mukati meyama yawo mazviswa. Handi makambozviswa. Kudenga kwati baba tarisai. Waita mweya wakafa, mweya wemwana wepamusha penyu wakafa. Mweya wemwana eh, aripo akafa. Aripo akafa. Ndingati vairipo. Pamhatso penyu po. Eh, nedenda iroro. Jehovha munoshamisa. Muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene. Aroni Mikaeli. Uite fanika munhu wava kudonga udo kurashika. Sprite. Izvozvo kurashika ndokutenderere pfungwa. Wakanaka Jerusarema, muri Mwari wakanaka, muri Mwari wakanaka. Jumanda under guardian. Herisha munorapa munochengeta, muri Mwari wenyasha. Chitakumbirwa gogo ngechekuti mumbotibatsirei kusvika aunganidze maidino tiri kuwada pano ngechamise nyaya saka vakumbira varidzi vemwana wo ambuya kuti mutape tikumbirire mbuya amboti shandei mbuya wakutiri kuti eh, ndizvo chaizvo tenderai maya tendera katatu Chimirai. Asapedza. Chimirai makumbo kwayo. Mire makumbo apa apa. Torai futi mvura mamwa here baba. Katatu futi. Maya. Muri mwe mvura mwa. Maya futi. Chimanda. Zvakanaka sprite. Steta steta. Elisha Elisha. Zvakanaka. Alright. Nyaya iripo ka handimboda kuti mai asvike musi wekoti izvo zvakambodzikama. Zviri kuchemerwa handiti ka. Right Abrahama hazvinaki zvingoti zviro zvipera handiti. Ndinoda kuti uye nemukadzi wako mudoko. Jehovha makanaka makanaka. Alright mutape. Ndinokumbira baba ah. Andipo hawo kana 100 bond. Why 100 bond? 100 bond masa. Andoti modzoka naye mari yangu ine baba masa. Ndokuti mochengeta imimi. Oi baba. Ndokuti mundibatire mari iyi masa. Moyo wabviswa. Mutape unoreketa kauzireketawo musi wacho. Mai aya adina apo andika. Nekuti baba mutaure nemweya uyu kuchimbogara apa kusvika tazokwana handiti ka akanogara nasvikira tazopinda mira sarumba uchataura unotaura nayo mweya wacho wabatwa Batwa vazi motaura nawo kuti ugare apo. Head, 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 head. Uyai baba, uyai baba. Mwari wakanaka, Mwari unoshamisa. Head, Mwari wakanaka. Jumana. Simudzai mai. Nani ubva kumaira. Ngasimudzai abvepo. Uye endai mugare. Ingirai kumwaya mwe. Akamanze. Vatorara. Ndiwani? Ndakutaura kuti hausisiri right. Ungakutsire Ndinoda kuti mukazara ndiwani? vamwe kudai. Ndiwani usvike pamukadzi wangu? Ona, Ndiwani ndiwani kusvike pamukadzi wangu? Ya, mubvunzo wakanaka. Taura hako. Taura tizwanana zvauri kuda pamukadzi wangu. Waitanga kuchingamidzwa kuti kwaziwai kwaziwai ina mberi. Eh, Kwaziwai. Makadiniko? Ndinobvunza kuti ndiwaniko? Ndiwani ndiwani handizivi. Ah, Saka ndechekubvunza zve ndinondoziva kuti ndiwe uri ugare pamukadzi wangu uri kugarireipo Wakandizwa ndiyani? Kundoziva mwandinofamba. Akamanze unozopedzisei hana ita kuti ibvapo. Ibva pane mukadzi wangu, ibva ende kune munhu wako. Munhu wangu ndiwe iwewe, iwewe ndiwe munhu wangu. Handii ndamutaurira zviya munaona. Ndiri munhu wangu pakudini? Ndiri munhu wako pakudini? Uyu mukadzi wangu, ende kune mukadzi wako uri. Ibva ipapa. Handibvi. Haubvi ngei? Waindisiri. Wakaiswa nani? Waindipe mukadzi namasota usiriwa. Ndini ndakakuisapo, ndakakupe mukadzi. Ende ende kune munhu wakakuisapo. Ende kune munhu akakuisa ipapo. Kana wakaurayiwa uende korwisa ikoko kumunhu wacho. Kana kumhuri yako. Asakunikira pa. Mari iri. Zorwisa. Gare pamari apo. Tozopedzerana. Tozopedzerana gare apo. Kana mukadzi wacho wauya svondo rino musi wa 22 tozopedzerana ipopo. Yes. Ukasavuya naye ke. Ah, mambo anotora chitanho chitanho chokuti atouya. Atore danho rekuti atouya pano. Chiendai pamarepo. Chiendai pamari apo, gare pamari apo. Kusvikira musi wa 22 unouya naye mukadzi wakewo. Waenda chihamba, newoenda futi. Newo tu. Yeah. Ende kune mukadzi wako. Ibva. Uonge wangu. Yeah, ndokutaura. Mukadzi wako andinyepera kuti handina murume. Ine kuda kuroora wakuda akadzi airi ndasikakuzivi kuti mukadzi wemunhu. Ndaiuya ke. Ndisauye mhatso. Ndichiende pakati pako kuti usanyengana. Sei uya usanyengana naye? Ndaiziva kuti mukadzi wemunhu. Ayo musasatarisa yenyu bai. Urere kouya naye. Ndinouya naye. Unofanira kurohwa. Ndinouya naye. Siyana nemukunda chinawa enda. Siyana nemukunda chinawa. Ndekumukunda chikomo unozi chikomo. Ya. Chienda kwachikomo. Wakuti hwema. Zvawaunganidzane kwachikomo wacho. Zvaunganidzane weti mukadzi wangu ngaasare. Waiti ngaasare. Waiya wako. Naiye tinozopinda mudare pasina Chaimo chaimo nemo nemo. Maiti ngamudaidzire marara. Hamba. Uri correct. Uri correct. Hai dambudziko munoona zvaasikana nyika nyika inaomira mushe. Makutotaura matora iti saka kuti ndikakubvunzai kuti manga muri kupa hamusitomboziva kuti manga muri kupa. Unganguva ndindozive ndaziva zvindinodhumira saka kuti ndizotsanangura zvenonga ndizvo chinondidhumisa ne nonga ndisikachakoni kuzvitsanangura kuti handizivi madhumisiro kwacho. Asi izvezvi makunzwa zviri yanesa Sesa mistake. Awasiya yaite zvako.